Maswera say Muri Zimbabwe, I hope you're having a wonderful Friday. Impela viki ngempela mutiphuthira viki zvakaoma tine nyaya yatatumirwa naSisi Tasha. She had to change her name into Tasha, so I'm going to refer herself as Tasha. It's vachinja it so that she protects her identity. Yamufundisi ngazvo ndikagotaura chechi zvinozobuda here makadi zita rangu ndinonzi Tasha. Ndakakura ndichengetwa kumhuri kwamai. Ndakatanga ndichigara kuHarare ne3 masisters amama. Ivo mama vaive kuSouth. Handina kukura ndichiziva rudo rwevabereki. Baba vakaramba ichiri nhumbu, so ndakakura ndichishungurudzwa nemasisters amama vachindinyima chikafu nekundiitisa mabasa anorema, even kundiita zvechingochani chaicho, and I was 7 by then. Ndakazouya kumusha kuna gogo ndobva ndagara ikoko. So kumusha zvakamboita nane until ndakusekondari pandakajoina church. Mufundisi akati kuna gogo anoda kugara neni. So mufundisi uyu aigara nemhuri yake, mudzimai nevana 2. Asi ini ndandatova musikana webasa. Mufundisi akatanga kuuya kuzorara neni kuti ndiudze gogo zviri kuitika. Ndaitya, so ndakatanga kunetsera kudzoka kumba, but gogo vaiti ndine shave rekusada kubatsirwa. So ndakaramba ndichigara navo vachindiita mukadzi kusvikira ndazoenda kumba ndikaramba kudzoka. So pandakapedza chikoro ndakabva ndaenda kunogara namama, but hatina kuita kana 5 months mama vakabva vashaya tisati kana tambodzidzana. Hama dzamama dzikatora zvese ndikasara ndiri pazero. Then ndikatangawo kuita relationship, they always take advantage of me. Unenge uchiona kuti haudiwe pano, but I blame myself because I think ndini ndisingatodiki kana vabereki vangu vakatadza kundida. Mabasa chaiwo habatiki, ndinenge ndichingodzungaira. I feel like I'm a burden to people. I don't even have a shoulder to cry on. Zvinondiremera. Okay, so I went on, I spoke to her on WhatsApp. I think there are things that I want to check. Then pandakazonogara nagogo form 4, pana sekuru vangu vakandipindira. So ndakapepuka, vakandibata huro ndisingazivi kuti vaida kunyatsondite. Ndobva vatiza, and it was so dark. Ivo ndanhasi havatozivi kuti ndinoziva kuti ndivo. Then akazotaura akati gogo vari kupopotera mombe ichiredzwa zvinhu zvacho ma1 kuti nditi ndakambofara muupenyu hwangu handinganyepa. Alright, saka there is a lot that's going on here. Ari kutotaura kuti kwai pastor pavakatanga kuzviita hanzi vakauya vakaisa rurimi rwavo mumuromo. Basically he was kissing her, but anga ari mwana, saka kwaari kuisa rurimi mumuromo. Mapasta. This is not a Pentecostal pastor. The pastor vekuchechi chaidzo dziya dzakudhara. Vafundisi, kwai zvaita seiko kana vana muchiteka advantage yenherera yekuti muchinyatsoona kuti mwana ari kugara nagogo, kwa zvinozi hapane mwana anogara nagogo ouya uzogara nemi. Then what do? Instead of taking the child to Jesus Christ, you violate her. Nye violation every week, every day tofanira kuti tiverenge kuti munorepa vana, munoabuse vana. Ay man, guys, what's wrong with you women? Where's my pastor? What's wrong with you? Alright, kuna Tasha, I just want to say the first thing is pane comment you said vana mainini vaikubata vachikuitisa zvechingochani. Number 1, saka kubva ari 7 up to today mwana angori troubled, because mungatanga taking away childhood yemwana moitora makuchomita munhu mukuru muchimuisa zvinhu zvebonde mupfungwa dzake. It what? She was only 7. Alright, tikabva ipapo ndobva anogara nagogo. Pastor ndobva vatangawo zvakare. After that ndobva audza kagogo kuti gogo ina handichadi kugara uko, kodonzoneshavire nhamo wesi kana kuri kumusha anti munoziva kuti mapasta anenge achigarawo padzimba dzakanakawo. Wotodziwa haudi kuenda kupi kunogara kwapasta nemhaka yei, because we all look up to the pastor. I understand gogo, but mwana anga ane point. Vabereki kana vana vachizama kutiudza something, ngatisagara chatoisa mudhuri. Then the part that she says, inini ma relationships handitogoni kudanana nemunhu, ndikadana ndinongorambiwa, and who can love me if my parents failed to love me? I need you to be soft on yourself. Don't be so hard on yourself and start saying things about yourself, because right now you actually hate yourself. You think, I don't deserve to be loved,
So by the end of the day unongoguma ungozvikandira to anyone because iwe personally hautozvioni semunhu ane value because your parents never showed you the love. You know, when you grow up in a dysfunctional home, ukakura mumba iri dysfunctional, hautombozvidi kutozvifarira chaiko chaiko because hapana nguva iyo, it was just survival because kumashure kwanga kuri survival of the fittest. Waingozama kusurvive chete. Saka utozogara pasi sitting down with yourself and know kuti inini ndiri munhu akaita sei, let me learn to love myself. No, unenge uchitotsvaka, you are longing for love, then anyone akangokuti I love you wotovhiringika because kumba kwenyu zvakanga zvisipo. Saka I just want you to know kuti you are a special person. My relationships, if it's not working for now, I think you just need to pause, put it on pause and wait. Learn to love yourself first. Learn to value yourself first. I've got a friend of mine, she's in the 20s. She's my friend though, you know, even though I'm almost 40, but I've got friends who are younger. And one thing about her, if she's in a relationship and she's not happy, I told her 2 minutes with she chooses herself. I would realize that about her because she comes from a family nababa namai saka hapana chinyuwani chiripo, hapana rudo runyuwani rwaari kuwana havhunduki rudo. Saka ndoona sekuti vana vanobva kuma-dysfunctional homes vanoita matambudziko even pakuzvifarira chaiko. You don't love yourself because haunambokura uchinzi you are precious, uchimuka uchihagiwa namama uchinzi good morning. No, this is something that is not there. And I also need you to sit down with yourself and even forgive that pastor, not for him because he doesn't deserve to be forgiven, but for you so that you can be able to move on with life. But what I can say, especially in my relationships, just put it on pause up until you know what you want. And I'll also get a counselor and tell number the counselor so that you can talk to someone who's professional, who's going to help you. What can we do? Nenyaya yaTasha, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Idzi ndedziya dzinenge dzakatoreva macomposition. Ndinourura kuuraya blood sister vangu tete vigai chitupa. Kana vehomicide vakazobvunza chitupa changu musazonditengesa ndapota. Sisi vangu Angela vakangokura vari darling wemhuri. Mwana uyu aidika uye achidiwa nevanhu vose. Mwana anetsika achigona chikoro futi. Aiva example yekuti vana vanofanira kubehave sei. Aiva apple of the eye vabereki. Vaive vasingagoni kani naAngela. Zvekukumbirwa nekuenda kumba kwake nemuchato, vabereki vedu vaita senge vachamubereka. Asi sisi ndokuwana murume anovada, anoita worship the ground she walks on. Iniwo on the other hand, ndaiva nhubu nini all the way. Ndaiva ndafoira o level yangu. Vabereki vangu vainge vati ndinyorere masubject andaive ndisina, ndikaita repeat fail. Kwete kuti ndaisagona chikoro bodo, asi kwaitwa kutamba chaiko nekushayanya nemabhuku. Asi mukudofora muchikoro ndaifarira kubika, saka vabereki vangu vakati ndiite course yekubika. Kucourse kwakandinakidza, ndaifarira kuita ma-experiment nechikafu, at least ndaive ndawanawo chaizoita ndive busy. Ndipo pandakasangana naMac. Mac aiva mu3rd year yecourse yekubika. Tall and dark. Mukakunanzva wese uyu. Wes Mac aizoti akapfeka chef's hat neapron. Baiwe aibva ava sexy. naMac takatanga kungotaudzana ende pese pandaita ma-problems nema-foreign cuisines. Mac aindibatsira zvakanyanya. Ndakatanga kuenda kunomuona more than necessary. Jigijigi paya tete mimba tugu. Maiwe kuchava chiizve ichi. Ndaiziva kuti maparents angu aizova disappointed neni zvakanyanya. Ndainzwa senge ndainge ndavarasisa. Vaitarisirawo kuti ndiite zvinhu zvakanaka sasisi enji. But kwandiri zvainge zvakona n'anga murapwa achida. Munongozivawo vana vema-elder. Vanhu vanenge vane ma-high expectations. Iwe semwana wa-elder unobura hombe inga vaizama one. Ndakauza Mac zvaiva zviripo tete. Mac akajamuka too bad. Okay, dambudziko rainge riripo nderekuti relationship yangu naMac yaisava rudo asi rwaiva ruchiva last yoga. Saka zvandainge ndazvisenga kudai pandaifunga kuti rudo kwaiva kunyeperana koga. Mac akandiudza pachena zvisina kuvandirana. Akati aisandida kana mbichana, hanzi wainge uri available for my needs ake. Yowe zvazvairwadza.
akangoti kana mwana azozvarwa aizovapo as a supportive father zverudo, kwete ndakaona kuti hapana chembwa tenzi kurarira mutakura zvaive zvatodhakwa. Ndikabuda murelationship yacho ndakambotanga ndichaviga nhumbu asi tete rina manyanga ariputirwe. Vabereki vakazozviona kuti ndainge ndashata. Ndakanyatsoona pain yavo kumeso, ndakaziva kuti ndaizova chiseko chenharaunda, handina kuoneka. Ndakabva ndatiza ndikaenda kumba kwasisi vangu Angela. Mukoma wangu akanditambira nemaoko maviri asi vakandiudza point blank kuti I disappointed her. Vakandivimbisa kuti vaizondisapota nekubetserawo nezvimwe zvaidiwa zvemwana. Takagara zvedu, mwana akazvarwa. Meka akauya akabetserawo nezvimwe zvaidiwa asi stanza yake yekuti aingoda mwana chete haina kuchinja. Sisi vangu was there holding my hand pane zvese. Bamukuru vaida sisi vangu zviri pachena. Ndakabva ndatanga kuva nemweya usina kunaka towards bamukuru vangu. Zvakabva zvawedzera umwe musi pandakapinda mubathroom vachigeza. Vaive ne-ensuit yavo mubedroom. Saka sisi vaive vari kukitchen. Vaisakiya because vaingoshandisa vari vaviri chete. Ndakangoti sorry, imistake. Asi tsvimbo yaSamere yaive yakarongeka shema. Ini ndaiziva kutsi kwemwoyo kuti yaisambova mistake zvangu chose. Ndaive ndatozviitirawo. Saka bamukuru vaisara vofamba mumba ini zvangu ndapfidza nema-hallucinations. Saka ndikaita mission yekuda kuziva kuti tsvimbo yaSamere yaishanda zvakadii. Saka ndakatanga kuita mabhindoko ekuti bamukuru vangu vandinotise, asi vaisandicheuka kana zvamu chose. He was too loyal to his wife. Ndakabva ndatanga kuita resentment towards sisi Angie. Ndainzwa sekuti vaiva stumbling block kuna soulmate wangu, vainditadzisa kuzogara my forever dream mangu. Nokudaro ndakaruka zano. Mukoma vaifanira kurwa pasi, kwete kurwa pasi kwekurambwa asi kwekwamupfiga nebwe chaiko. Ko ndikavaisira mushonga muchikafu. Yaiva good idea asi dambudziko rangu nderekuti vaiwanzoita zvinhu zvavo pamwe chete. Ko kana soulmate wangu aizodya home plate yaizoita double tragedy chaiyo. Aiwa, zvaive zvisingabudi. Saka ndaifanira kuita zvinhu zvacho ndakachenjera. Mukana wakazozvirepresenta pandakaona ma-prescription pills avo ndichicleana bedroom avo. Muchiona kadzawira mutswanda. Handizvichanetsi kuorera. This was it, my do or die moment. Mapirits aya ndeyaya ma-capsules. Ndakabvisa mapirits aivemo, ndikatora mushonga wemakonzo, ndikakuya ndikaisa powder yacho imomo. Ndaiva ndateya riva rangu apa. Sisi vangu vaiwanzomwa mapirits avo makuseni zuva roga roga. Saka vakaramba vachimwa mapirits kusvika umwe musi vakazomwa pirits riya. Vakatanga kumonywa mudumbu, vakamhanyiswa kuchipatara kwavakasvika vachinzi vainge vatisiya. Soulmate wangu was broken. Sisi vangu vakavigwa. Mukuchema kwesoulmate wangu ndakafunga kuti achakuzochemera mumaoko angu, asi ndakatoona kuti vaisada nezvangu zvamu chose. Soulmate yangu was loyal to his wife even in death. Vakatanga kunodoro bamukuru vangu zviri uncontrollable kusvika vaita liver damage. Zvekunzi chimutsa mapiwe zvainge zvakona. Soulmate akamwa doro kusvika murufu ngatevera mudzimai wavo. Dambudziko ravaipo tete ndinorota sisi vangu everyday vachichema vakanditarisa. Ko ndakaitei? Ndakatadza kutsvaka wangu anonzi wangu here pane kutsomana nemurume wasisi vangu who was kind to me. Ndangoonderoka zvekuti pe. Mwana wangu ndakamaendesa kubaba wake Mek nokuti ndinonzwa kuti anytime ndinogona kutanga kupenga. Kubva zvakashaya mukoma wangu, mama wangu akungorwara ndinoziva zviri kukonzwa nepfungwa yekufunga mukoma. Ndakadestroya upenyu hwevanhu tete nekundida kwaita mukoma wangu. Ndiko kuvatenda kwandinoita here uku. You know what? Hanzi mudumbu rimwe chete, dumbu 1 charo munobuda mbavha, tsotsi, mufundisi zvese ipapo. I've noticed one thing with elder sisters, because I'm a firstborn. They are loving people. If you're a firstborn and you're looking at me, you're doing a good job. We are loving people. We support our siblings. But I don't think our siblings love us the way we do. I don't think our siblings love us the way we love them. I don't think so. My firstborn akawanda, they sacrifice a lot. They sacrifice a lot for their siblings. They do. Kangani vanhu vari vakabudira tongoti uri kwauri koko unotonga kuti denda tumira munin'ina wangu, denda mutora, denda didi.
Kangani, how many times have you done that? Vanasisi vazhinji vanoda masisters avo. I know of one person who watches this channel ari kuUK aindiudza kuti akasiyira mwana sisi vake. Asira vana kusisi, asi sisi vavo zvavaiita, vaitora mari vachidya, mwana akatanga kudzingwa. Apa mwana kuchikoro kure, transport yainomusiya mwana usvika kugara pagedhi the whole day achigara pagedhi. Mai vari kuUK vachitumira mari. Our sisters, ngadai Mwari atibatsira. Alright, ngatipindei munyaya inotevera. Kuna Heidi, I have nothing to say to you. Because I am a sister. I know how it feels like. Ndakaita deal na boss wangu akaromba ndinowana 50% pamatrack ake. Ndiri murume ane makore 48 ndiri drive wematrack ndinoshandira imwe mbinge muZimbabwe. Ndakatanga kufamba nematrack ndine 34 ndichishandira Cobro. Pakufamba ndipo pandakalinka nembinge yemuzimu yainge yapinza 10 matracks one time. Takatanga basa nembinga iyi tichitakura matenga efuel. Ndakaita lucky rekudiwa nemurungu nenhau yekuziva basa iri. Asaigara chiti Elda muri kutadza kuti mari sei magara pachinhu ichi dai maane renyu truck. Ndakamunza kuti chandakangogona kutenga imota nekuvaka imba kukuwadzana. Bosi vangu munhu mudiki pekutanga ndaedza kuti aiva akasirwa upfumi nababa vake. Saka zvakaita kuti ndide kuva close naye kusvika azondishedzera kuofisi. Akati Elda ndoda muitewo something mulife. Akati ndine deal. Kuita mari kunoda kushinga. Akati anoda kuti ndipote nditsvaka munhu parutenga. Pamwedzi wega wega ofira ipapo asi achifa hafaniri kubuda ropa mumhino kana pai hapo. Nekuti akabuda nyoka dzangu hadzizoda kudya nyama iyi nekunwa ropa racho. Ndakambotya. Akaendera mberi akati kana wauraya munhu ndokupa 50% yelodi yaunenge wakatakura. Ndakatya asi akati hapana chekutya Elda, isu vana vadiki kana tiita mari imi mozotya, itai dhiri mutengewo tumakombi tumhanye pamushikashika. Ndakazobvuma tete ndikatanga kutsika vanhu nzvimbo yandotsikira parutenga. Tete chinondinetsa kana yanguva yekuti nyoka yakudaro pandinotowana lodi inotouya neparutenga pangava pakati peusiku pandopfuura kurutenga ndinototsika munhu. Handishayi vamwe vanotoita zvekuzviwisira pamberi pemota yangu. Ndinongoburuka ndoona kuti hana kubuda ropa here kuti ndisatyura meko. Tete ndaita izvi kwemakore akawanda uye ndakakwanisa kutenga makombi angu. Asi ndakuita dambudziko rekumukirwa nevandakauraya. Ndinoti ndikavaudza vanoti ungatya zvipoko. Ko ini ndinofamba ndakamondwa nenyoka mumaoko nemuhuro kana ukanonoka kuipa ropa. Chimwezve chakuitika ndakufamba nenyoka yabosi white. Nyoka iyi inenge iri pagear lever tete. Ndinoti kana ndiri pabhodhi handisununguki kuvhura dhoo nekuti haibve pagear lever. Kana ndakuofloda ndinotovhara negumbeze. Bosi ndikavaudza kuti handizvo zvatakawirirana. Anoti takaita dhiri ndibatsireiwo, haisi nyore kufamba nezvipoko pamwe nekuteverwa nenyoka yausina kurombera. Zvinhu zvacho edo zvakaoma. Zvinotoona kuti munhu akutofamba nenyoka zveyari pagear lever. Zvinhu zvacho handizivi kuti kwai vangabatsirwa sei. Ndiri mudzimai asvika panguva yekupererwa ndinoita nhoko dzembudzi dzinonhuhwa. Yangu nyaya yakamira kadai. Ndakarombera tuckshop mugore ra2010 ndaenda kuMozambique kunoorder sipo nerice zvandaizotengesa mutuckshop. Business raifamba asi ndakazoda mushonga welucky. Ndakanopiwa mushonga nevamwe sekuru kuMozambique ikoko wandakanzi ndaifanira kuisa paseri Pemba. Ndaisa ndozopota ndichidiridza pane Lucky Charm pakati peusiku. Ave makuseni ndotora ivhu repane Lucky Charm yandinenge ndadiridza ndoirisa mubucket ndonokorobesa kushop. Ndakaita zvekudaro asi charm iyi yaive powder. Ndakashamiswa kuti ko powder yakachinja kuita sei kamuti. Ndakafonera sekuru vakati kana uchida kuramba uchiita mari ukaona padonha shizha pamuti wabuda uyu unofanira kungopfugama pamuti wotaura zita remunhu womumhuri mako waunoda kuti afe. Unotaura woisa pagaba risina chinhu pamuti uyu. Kana afa uchaona razara ropa odiridza muti neropa. Tete ndakapererwa asi ndakazokasaita izvi. Iwe unopenga kuri pamhosva yekuda kuedza masimba ako. Ndakatanga kudiridza muti uyu sekutaurwa kwandakaita kusvika shizha radonha. Ndikatanga nekuraya mai vangu ndikadiridza muti uyu neropa ravo. Ndakaita mari ndikavhura mashopu akawanda nemabhawa asi pagore ndaiuraya vemumhuri nevana vangu. Ndakati vana vangu kusara mwanasikana wangu ari kuAmerica nguva yakadonha shizha ndiye wandakadaidza kuti apfuudzwe. Asi zviri kuramba abatika anobvira moto wekuti ndakashaya kuti ndomubata sei. Ndakaudza n'anga yangu ikati sira kwandiri
asi yakamutadza. Ndipo pakabva kusawirirana kwangu nasekuru ava. Ivo vanoti wakatuma mwana wako kuti andiparadze. Zvino ndakukupa 3 months dzekuti umuraya, ukatadza unondiona. 3 months dzakati dzapera, ndakatanga kuita nhoko dzembudzi pese pandinoenda kutoilet. Kunyangwe ndichifamba dzinoyerekana dzabuda. Ndogara ndakapfeka mapampa, asi tete hadzigari imomo dzinobuda. Ndinonhuhwa mbudzi, ndinodawo help. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Hapana achada kuva pedyo neni, n'anga haichakwanisi kundibatsira. Inoti ndakaizama masimba ayo. Kunamata kwakanaka zvechokwadi. Mwana mama vari kuzama kuda kuuraya mwana wavo vabereki. Zvinhu zvamunoita soka zvakaoma. Mama vari kuzama kuda kuuraya mwana wavo, but vari kukonewa pamusaka pekuti mwana akakomberedzwa namalangavi omoto. Munoziva malangavi? Tsvakai kuti malangavi zoreve. Moto wakawanda chaizvo ndo wakamukomberedza, zvichireva kuti Mwari vari kumuchengeta. Ngatidzidzei kuva vanhu vanogara vachinamata, because hatizivi kuti vana mai vedu vanotifungirei, hatizivi kuti vana sisi vedu vanotifungirei. Trust no one, because everyone looks like unozoguma kutodhauta kuti guys, boys rangu, ko zvandiri kuti tiri pamwe chete izvo kana munhu ari kutokufungira zvakashata, inga zvakaomazvo zvinoitika muupenyu. Even panyaya yaTasha iyaya ndatozombofunga kuti pane zvinhu zvakawanda zvandisina kutaura. Panyaya yekuti vana mai nini vaimubata, vana mai nini, vana mai chaivo ndo vanenge vachimubata. Ko munobatirei mwana? Kozoenda panyaya yekuti gogo vari kudhimanda kuti kwaindoda mombe yechiredzwa, hanzi iculture. What kind of a culture is that? Guys, do you know? Ngatimbotaura ichokwadi. I know kuti it's culture, but do you know kuti mwana wemwana wako musikana, mwana wako, she has your blood. This is your daughter's child. Mwana wako akafa. This is the only person that you have that connects you to your daughter, this child. Now you want to make her pay for you kuti wakamuchengeta. Chiredzwa, I assume ndizvo zvazvoreva kuti wakarera mwana. So vari kuda mombe yechiredzwa. Saka ndakamubvunza ndikati, iwewe mari yemombe unayo? Akati handina. Ndikati saka vachaita sei? You know what? We are scared of our parents. I don't want to give personal examples. We are so scared of our parents that kana vakataura we jump, even usina. Ngatidzidzei kuita maboundaries. Andina. Why do you want to make her pay? Kuti makachengeta mwana saka buda kuti iye abhadhare kuti makamuchengeta, mumudza kuti ndoda mombe asiri kutoshata. What is that? Guys, ndoda kutaura kuti vana vevana vasikana vanhuwo kazhinji kachona kana zvikanzi taenda kwagogo, tongoti vana vaenda kwagogo, kana vari vana vevasikana vanonzi vana vevakwasha, chero pakugoyiwa naka havawani, kunonzi tiri kupa vana vevakomana ndivo vanhu. Asi mungada kutaura kuti gogo vanenge vachengetwa nanochengetwa nevana vasikana, kazhinji kacho vana vakomana havawanzorimemba kwavanobva. Unoziva izvozvo zvakaomazvo. Ndo zvinoitikazvo muupenyu. Vazukuru ndrumboti mwana wemwana wako, whether mwana wemwana musikana kana kuti mwana wemwana mukomana, mwana wemwana wako. That's why you're called my grandmother. You are my mother. Ndikatonzimisa line nekwauri kubva, ancestral history, gogo vangu vanenge varimo muline imomo. So why do you want to say to make her pay? Ndatotora handakuzvitaura hangu, asina chitozvifunga kuti, you know what Tasha, you need to create boundaries. Kuti guys, sorry, handina. What you gonna do? Also zvaitika ndizvokuti ndati ndichifuma ndobva tasvika pa certain point ndamona embedza dzachinja, ndatochinja ndobva pangoshaikwa audio. Saka manje by the time is 12:47, it's almost 1 o'clock. Vendiweka ndosaka ndizoposta na 2 o'clock. Ndenge ndachineta because I'm repeating things that I've done. I'm even forgetting things that I've said in the previous post. Ndatorecorda but ndazona ndakusvika pa ndakuedita pasina follow. Saka ndokudzoka kwandaita ndikati gandidi muve neweekend yakanaka guys. I wish you all the best. I will try to upload on Sunday, Saturday. Tomboti zororeiwo kuitira kuti tikwanise kuva nasimba rekutanga a new week. Uyezve I notice kuti a lot of you guys kubasa mune musiko neSaturday, saka ndoona soti vakawanda, most of you vari kuAfrica you use Wi-Fi yekubasa. So, but I'll be back as soon as possible. Muve nezora rakanaka. Thank you guys for watching. Bye bye.